achindiche mukadzi kusvika kwakachena akanditanga kuma 12 dzeusiku kusvika kuma 4 achingoti uraya mai wako. Zvinorwadza mukoma vakarara vachiitwa mukadzi neng'anga uko kwavanga vaenda kunotsvaga rubatsiro. Norara ndichiyamwiwa nhengo yangu. Kozotiwo vamwe zvakare vakaenda kunotsvaga mushonga wekuromba, izvo zvakaita kuti nhengo yavo irambe yongoyamwiwa. Kune man of God, a prophet, Ngochani. Passion Java wati kuna prophet vekuZimbabwe vanoita zveungotani. Iye akatotiza neupenyu hwake akafunga kuti anogona kungodamburwa. Kuna wasu vaite trend ngekudyiwa kusimtu apo vanga vaenda kuna godobori kunotsvaka urombwa. Vasvika kuya godobori vakabva vangoti uraya amai vako. Pavakakonewa kuuraya amai vavo vakabva vangonzi bhurugwa ngaridzikisiwe, ndokubva vadyiwa bota kusimutu. Vakanzi uraya zvakare amai vako, vachibva vakonewa ndokudyiwa kubva 12 am kundosvika mangwana kwachena. Mukomana aingorohwa chete zvakadaro. Ari kuti akasvika pakubuda tsvina akaudza godobori kuti dai vachiregedza. Godobori vakabva vangowinza line up yevanhu vese vaifanira kuuraya, kuchitangwa naamai kotera vakoma vacho, kuchiuya vanasisi vacho, mudzimai navana. Asi akarambisisa achibva akontinua kukodoborwa zvakangodaro. So guys, unoshaya kuti urombwa hwacho hwakazosvika pakudai so sei guys, imhiko here? Alright, kana mhiko iri kuuraya mai, ndikaramba kuuraya mai ko ndinenge ndakubatirwei chibharo? Zvinongoratidza kuti godobori ava munhu asiri genuine uye munhu atojaira kubatira maclients avo vachiita zvinhu zvisina maturo. Vanofanira kuti vasungwe zvachose. Mukomana uyu ari kuti akaenda namai Natalie mudzimai wake, asi vari kuya mudzimai wacho ndofunga anga karariswa nemushonga nekuti murume angararwa usiku hwese, iwe uripo ugokonwa kunzwa kuti murume uyu ari kurarwa here guys. Remember, inenge itoriwo first time yake, panenge pachitorwadza zvokudaro chero kanzi kwai unoshinga. Ari kuti iye aitoedza by all means kuti mukadzi asaone kuti bhurugwa rake rakadzikiswa, and it was the worst night yeupenyu hwake zvachose. So ari kuti iye godobori vakatosvika pakuti rega ndikuvhurire uone zvichange zviri upenyu hwako kana uchinge wangobvuma kuuraya amai vako. Akadyiswa kamushonga ndokubva avhurirwa ndokuona dzimba, mota, mapurazi, mombe zvichienda zvakadaro. Asi ari kuti simba chairo chairo rekuti auraye amai vake akakonewa. Pamwe pacho akatombobatiswa goridhe rakakura, pachibva paisiwa guva pamberi pake nekofini kuti angoona kuti goridhe iri riri kuenderana nerufu urwu, asi mukomana akakonewa. Saka dambudziko ravepo nderekuti punishment yake akanzi akaiswa central locking system yekuti hakwanisi kurara nemudzimai wake kana usiku huchinge hwasvika. Vanogona yes kurara kana ari masikati, asi kana usiku hwangosvika haachakwanisi zvachose kumisa nhengo yake. Zvakare zvinhu zvacho zvakuafekta nemwana, mwana anomuka achiita kufemereka kunge anga achishandiswa usiku hwese, kana kuti anotoita kunge mweya wake wakupera. So guys, ndo zviri kuitika muurombwa izvi. Ko vanhu vanenge vamboita seiko? Ko kushanda nesimba guys. Chatiri kungoda isu kudya, kurara, kumuka, kuendesa vana kuchikoro, school fees nepekugara, ndo zvega zvatinoda. Zvimwe zvekuzonzi kwai ndozoda mota dziwande ndite chino uchingoita usina kuzvishanda guys, aiwa handizvo. Ndo pakuzosvika pakuzodyiwa nagodobori kusimutu. In his recent interview na DJ Ola, Passion Java ari kuti pane vamwe prophet vemuZimbabwe vari kupractiza ungotani. Vanofamba vaine vakomana around him. Vakomana ava ndivo vamwe vari kubatsirana kurara na prophet ava. Passion Java ari kuti zvakare akadecide kuita step away from this prophet nekuti prophet ava vaigona kuzongomuti wogwi womubata. Saka akabva angodecide kuti iye haadi kuva associated nezvinhu zvakadaro. Ari kutaura zvakare mashoko anotyisa, ari kuti nyaya yacho yakafanana nedze baby oil dzaP Diddy, uye
nyaya dzacho dzichabuda very soon. Tabva tangofungira guys tikati ndiEd Branson here nekuti Tate Licious akatombotaura nyaya iyoyo, asi mumashoko chaiwo aPassion Java ari kuti he is one of the most prominent prophets in Zimbabwe. Tikafunga kuti maprominent ndivananiko guys, hatidi kutaura mazita, asi sekutaurwa kwaitwa naPasho ari kuti nyaya iyi ichabuda very soon. The men of the cloth vari kuratidza kuti pane zvakawanda zvavari kuita kubackground, zvimwe ndo urombwa hwacho here, kumwe ndo kuri kubva mapowers avo, asi Passion ari kuti hakuzi kuri kubva mapowers, kutongoda misikanzwa zvachose. Vari kutaura zvakare vakati mugungano ravafundisi ivavo uye maprofeti ivavo vari kuti mudzimai haafaniri kusvika pakunakirwa zvikuru, anofanira kusiyirwa panzira. Ndo dzimwe dzemhiko dzavakaita, uye vakanzi mudzimai anofanira kurarwa napamusoro chete kwete mamwe ese mastaira, zvakare dziri mhiko dzavakaita. So guys, zviri kuitika mumastreets umu, isusu tete tichingotevera tikangwa kuti cheti kwaningi tomanya toenda neko, tikanzwa kuti cheti kwaningi tichingoenda takadaro, asi hatisi kuziva zviri kuitika kubackground. There is a lot that is happening mu spirit world and isusu hatisi kuzviziva. So guys, zvinhu zvacho zvinotyisa. Pane manetizens ari kutaura kuti aiwa iwe Prophet Passion, why wakuda kuzvitaura nhasi nekuti wapera here, uri kuedza kuti usumuke nekudhisa mama prophet. But anyway guys, ndo zvakangotaurwawo naPasho achiti iye zvichabuda very soon. Kuna vamwe baba vaenda kwaProfeti vachinotsvaga rubatsiro mushure mekunge mhiko dzavo dzavapandukira. Vari kuti vakarombeswa asi havana kuudziwa zvizere kuti mhiko dzacho dzichange dzakamira sei. Vari kuti vanhengo yavo inoyamwiwa pakati pousiku, saka vatosvika pakunotsvaga rubatsiro kune dzimwe n'anga dzakavati varare vakapfeka penti rechikadzi, zvinoita kuti zvibve zvakanganisa zvacho zvinoyamwa zvibve zvavhiringika, asi hazvisi kushanda nekuti zvinotoziva kuti apa ndo patinofanira kuyamwa. Vari kuti kuyamwa kwacho kunotosvika pakurwadza zvachose. Vari kuti zvakare vakabatisiwa mari yeRhodesia. Mari iyi yakagadzirwa 1 pound. Vanoti kana vachichinja mari vanogumisa pamari dzacho dzavari kuda kuchinja, zvinova zvinovhiringa vanhu, ndo pane upfumi hwavo ipapo. Mufundisi pavati ngavarase upfumi, dhora riya ravanga vainaro, paundi riya baba vaya varambisisa naro. Vari kuti ndibatsirei chete ndingobvisa kuyamwiwa kwandiri kuita. Prophet vari kuti hazvishandi zvichidaro, unofanira kurasa paundi iri nekuti ndiro rine linki kune zvinhu zvinokuyamwa. So guys, vanhu vari kuromba out there, but vanonakirwa nemari yacho, voramba vakabatirira pazvinhu zviri kuvakuvadza, asika havadi zvakare kukontinya nemhiko dzacho. Kwaunenge uchiromba usina kuziva materms and conditions first say, chinhu chinorwadza pakuromba ndechekuti unotanga nekutopinda mazviri, then materms and conditions ozotevera kumasure. Takanzwa zvakare 2 days ago yababa vekupiwa huku navamwe sekuru vekuChipinge kuti sekuru ava vanga vaedza kuti varasire urombwa hwavo munhu akavapa lift. So briefly nyaya yacho iri kuti baba ava vakapa lift kuna sekuru certain sekuru vachienda kuna naBeshnafu kuya, ndokubva vanzi tichakubatisirai mabhanana, tichaisa pabhazi rakati monotora mabhanana nekuti mandiitirawo mutsa. Baba vaya vakazomanya kubhazi raibva kwaRusape. The following day vasenderwa message nasekuru kuti tapa driver vakati zvinhu zvenyu. Baba vaya ndokusvika kuya ndokutora mabhanana, asi vakasvikowana pane kakeji kehuku kakarukwa namawaya, kukanzi sekuru huku ndeyani? Ukanzi aiwa huku ndati muitirewo vazukuru roadrunner varinzwe, pane kuramba muchivadyisa mabroiler. Baba asi instruction yakanzi musadye huku iyi muzuva ranhasi, mozoibikawo mangwana kuseni. Vakazomuka ndokuwana huku dziya dzaatu murumu madzanga dzavharirwa. Pavakada kuvhunza sekuru kuti huku dzazova 2 dzakafanana sei, sekuru vakabva vangodzima foni, havana zvachose kuzombowanikwa
pamhepo. Zvino huku zvadziri kumultiplier izvezvi ndofunga dzakutosvika 8 9 mukomana akushaya kuti oita sei. Rumu yacho yavharwa hapana anopindamo. Vamwe ndo vari kuti dei wagona kuenda kwati Freddy, vamwe vakatiwo kwa Miracle Paul, unogona kunobatsirwa nekuti baba ava vaitsvaka kwekurasira zvikwambo zvavo. Unongobatiswa chikwambo guys usina kuchikumbira, chero kanzi kwai unoita business rehuku guys, pauchatanga kudzitengesa 1 urombo hwacho haunakizve guys. Aya madivisi ekumamisha ekunzi kwai huku dzako dzinowanda, chero iri Christmas unganzi kwai ungadzidya huku dzese. Tongoti dei vakaiitika musi wayakasvika huku kwei yaizomultipliera mudumbu mavo here, yaizovaurayisa, yaizoita sei? Guys zviri munyika medu umuka umu zvakaoma. Inhamo yasvika kuti vanhu vasvike pakuita zveurombwa izvi. Pamwe pacho unotoona kutoti hutsinye zvachose sepaishu yasekuru ava vanongopa munhu ari kuzvifambira urombwa. Munhu aita nice kwauri akakupa lift, isusu tongodzidza kuti munhu chero zvikaita sei usapa munhu lift. Mabhazi handiti aripo, mota dzemushikashika dziripo, makombi aripo, marutsu ese akafladha netransport. Chero zvikaoma zvikaita sei, chero kanzi hauchina mari yefuel, aiwa regera hako upake mota yako pane kupa vanhu malifti. Hoyo umwe unosvika okusiyira urombwa. Chii chakadaro chinenge ngozi chokwadi guys. Do leave your comments on what you think about nyaya dzedu zuva ranhasi.